We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Makadi muri yeZimbabwe ndinovimba muri vatano kwese kwamuri ikoko nichikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambirei muchirongwa chatinoya nacho nenyaya dzakasiyana siyana dzatinge takaita pano paSly Media kungava kumatare kungava kumachifi kungava nyaya dzatinotaurirana isusuwoka tiri kudzimba dzinenge dzaitika pasocial media dzatinge tichikurukura tinoya nadzo pano tichitaurirana tichida kuziva kuti chii chatingadzidze kubva panyaya iyoyi yatinge tichitaura nezvayo muchirongwa chedu nhasi ngatidzifambire. Saka ndinovimba kuti matogara kuti munzwe kuti inyaya ipi yatange tichitaura nezvayo muzuva ranhasi. Ndinogara kutaura kuti aiwaka hatite nyaya dzedu chete pano, tinogona kuti nyaya dzedu taona kana kuH Metro kana kukwayedza dzeitaona kuti nyaya iyi inonakidza inenge ichitenderera pasocial media. Saka nhasi tinenge tine nyaya inonakidza, muchainzwa kuti nyaya inonakidza, asi muchirongwa ichi handisi kufamba ndega, ndine vandiri kufamba nawo nhasi muzuva ranhasi. Ndiri kufambawo naDaniel, ndichifambawo zvakare naShorai. Saka ndichatanga newe Shorai, sangana nevatariri. Thank you so much, Pelagia. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Unotonzwa kuti nhasi zviri kuita Mwari vanesu, ndiri kufara kudzifambira. Tinotenda. Last time takazonzwa kuti aiwaka iri isoja, saka nhasi tinovimba kuti soja harisi kupinda nemoyo, soja rinosvika kure. Zvakare Daniel, sangana nevatariri. Makadi kukunze uko tiripo hedu paSlyMedia TV tichikunzirai zvirongwa izvi zvamuri kuona zuva nezuva. Ndinomba nekutenda kuti zvikukupawo dzidziso nezvakasiyana siyana zvamuri kutarisira nezvinhu zvamuri kusangana nazvo munharaunda dzamuri kugara imomo. Tinoti murambe muchidzirwa nekuti chando chiriko ichi hachina kumira mushe. Maflu ariko aya garai maadzivirira. Tatonzwa kuti kune mavaccine ari kuitwa ikokoko. Ukangosanganawo naro ingobayiwa nekuti hatizozivi kuti zvinozomira sei. Tinotenda Daniel. Ndofunga Daniel ataura kuti chirongwa ichi tinochiita kuti tione kuti ndezvipiwo zvatingadzidze imi nesuwo nekunzwawo pfungwa dzenyu panyaya dzakasiyana siyana dzatinge tichitaura muzuva ranhasi, kana kuti mazuva atinge tichipinda muchirongwa ngatidzifambirei. Saka ndisati ndapinda hangu munyaya yatoda kutaura muzuva ranhasi, ndinovimba munoziva kuti seSly Mediawo tinosvika tichikavha nyangwe kumatare kwana sekuru ikoko kwatichinzwa nyaya dzakasiyana siyana. Vamwe vanogobvunza nenyaya idzi dzinoitika zveshuwa here. Aiwa, ndosaka tichizoya nenyaya dzacho kuti mudzione kuti zviri kutoitika, varoyi vari kubatwa, vari kurwara, vari kubatsirikana. Saka nhasiwo pana sekuru Tembo vari pano paSlyMedia TV vanoti vane zvavanokwanisawo kubatsira. Ndozvandenge ndichiverenga pano. Kana iwewo uchiona kuti une dambudziko rakafanana neiroro, nhamba dzasekuru Tembo dziripo paskrini. Unobva wangu wafonera kuti sekuru Tembo, paya ndakanzwa pachinzi munobatsira zvakati, ndinoda kubatsirwa. Saka sekuru Tembo vanoti ndinorapa mbereko uye nekurapa jeko, ndinovhura chiraramo chakasunga uye nekuisa security yehupenyu yechivanhu paupenyu.
wemunhu wese anorarama panyika. Ndinoburitsa munhu akasungwa mujeri, ndinogadzira dzimba, matambudziko ose anosanganikwa nawo mudzimba, ndinobvisa zvikwambo, ndinodzosa zvakabiwa, ndinoratidza munhu pagirazi kuti munhu aone zviri kuitika muupenyu hwake, ndinogadzira vanhu vawane mapepa ekuti vawane mavhiza ekune dzimwe nyika, ndinogadzira kuti munhu awane basa, ndinodzosa vadiwa vakaenda, ndinoita go back to sender. Ini ndanzwa go back to sender, pane munhu anongomuka akakuramba oshamisa kuti zvizvi zviri kuitika, asi sekurutembo vati chimbuya undibate tinyatsoonesa kuti aiwaka haungangomuka wangoti mujolo wanga uchifaya hauchafaya. Saka panguva ino ndakanangana newe Shorai, pano paSly Media tine zvatinge tichitengesawo, da kuti umbotitengesera panguva ino. Right, thank you so much Pelagia for the opportunity. Timbo vatengesera, timbo varatidza zvatinazvo. Right, this winter tine yatiri kuti video advertising promotion yatiri kuti you give us a 30-second video tokuisira pamavideos edu oro pamaprograms atinenge tichiita akafanana neiyaya iri pano yekuti une mukana wekuonekwa nevanhu vakawanda zvisingaite uri pano paSly Media TV. Or rather, kana usina video reuyefa wa graphic designer anokwanisa kukuitira ka video kako tongo agriana kuti urikuda kuti kagadzirwa kakaita seo otepa ma pictures ne tuma video twaunongona totwe zvinhu zvako zvaurikuda kuti zvisvike kune vanhu vakawanda wanda, then tokugadzirira ka short video for just $15. Promotion yedu is running for $20 per video rako rinenge richinzi 30 seconds, but the terms and conditions of it are that unotipa a minimum of 5 videos. Kana uchiona iwewe kuti wawirirana nezvatiri kutaura zvinonakidza zvinofadza, tiri kuda kukuisira mavideos enyu kuti mukwanise business renyu rikure riende kwese kwese muchigrowa brand renyu. Fonera Silvester pa number dzinoti 0773 761 800 or Rachel pa number dzinoti 073 599 287. I'll take that again. Silvester 0773 761 800 or Rachel 0773 599 287. Mukavabata vaviri ava vanokubatai zvakanaka, vanotaura nemi tokuisirai video renyu. Hanzi business risina advertising hauna kwauri kuenda, uri kutengesera mumba mako. Over to you Pela. Thank you so much Shorai. Ndofunga mangonzura hanzi kuti business rako rifambe, uya uadvertise, zvakuda kuchitanga manje, takuda kupinda munyaya yanhasi. Nyaya tinayo nhasi inyaya yandakanoitawo musi weFriday, nyaya yemipurwa. Nyaya yekuti kana neniwo pandakasvika ikoko tichisangana nayo nyaya inotyisa, yanga isiri nyaya yanga iri nyore. Saka panyaya iyi inyaya yakaitika ndeyekuti amai ava vari kunzi ivo hameno kuti nemaprofita avo ava akazouya akasiya zvikwambo izvi, mipurwa netsvina yemunhu nezvakangosungwa zvakawanda wanda nemazita emuroora anga ari muhari, vakanga vasangana nawo kupi. Asi vanoti ivo varume vakati vari kuuya kuzondiona vachipfuura vachienda kumarondera, murume wavo akazosvika ndokusvika vachidzinga varume ndokubva vatiza. Asi mhuri yepamba apa yakabva yati yaona chibhegi aya anga asiwa nemurume ndokubva vati aiwaka regai tivhure tione. Ndomavakanosangana nemupurwa ipenyu, nevasanganawo nechigaba changa chirimomo chainzi yava netsvina yemunhu nezvakasungwa zvakawanda wanda zvanga zvirimomo. Asi mai vachibvunzwa nemhuri yavo vakati ivo havasi kuzviziva zvinhu izvi, asi mhuri yakati kuti aiwa amai ava vanenge vari kuziva kuti chii chaitika. Saka panguva ino tiri kuona nguva yekuti timboteererawo ka snippet kevideo iroro kune vasati vaona video iri riripo paYouTube pedu ende riri kutotrenda, riri kutrenda, vanhu vari kuriona. Mhanyai munoriona, muteerere nyaya yekuti nyaya iri kupisa yakatoitika, takadzifambira tikanzwa nyaya. Saka panguva ino takunzwa mumwe wavakidzani watakataura naye kuti chii chakanyatsotora nzvimbo musi uyu pakazobatwa mipurwa ipenyu iyoyi. Tina mai vatakagarisana navo kuno kuma 21. Amai ava vanogara muno muchi St Mary's mu 21 kuma 21. Amai ava vakasiwa nemurume ane mumwe mukadzi.
amai ava vari kubuda vachienda kunotsvaga mishonga, vabuda vachinotsvaga mishonga amai ava. Nezuro vakauya nen'anga dzavo kuma8 dzemakuseni. Tanga titori kumeeting nevecouncil yataiita yemuraini medu yemuchannel medu. And then takaona varume vachingotenderera payadhi. Hatina kuziva kuti vari kuita nezvei. Mai guru vanogara pamba pano vakabvunza kuti mai nini varume ava ndivanani. Zvikanzi ihama dzangu dzinobva kumusha kwedu. Kubva kuma8 ikoko kusvika kuma10 dzemanheru, murume wake ari kugara nemumwe mukadzi waakatora waainaye wechipiri. Uyu murume uyu anga uya kuno kumaraini achirwa doro pane imwe shabhini. Ndopakati ari ndiri kuno kumaraini kwangu rega ndimbosvikako ndimbosvika pamba. Murume uyu asvika pamba akanosvika achivhura dhoro mumba make, akabva aona mumba muine varume 2. Mumwe murume anga akarara pasi, mumwe wacho anga akamira. Murume ndopaakabvunza kuti ko imimi muri kutsvagei mumba mangu? Hapana akavapindura. Murume ndobva atanga kupusha vakadzi vaye panze, apusha varume vaye panze. Murume uyu ndobva ati mune mabhegi, futi ndobva atora mabhegi achikanda panze. Ndopaakabva ati mubhegi umu mune chiri kufema, ndobva atora mabhegi ese achinokanda kurodhi. Tarara usiku wese tichifonera bojongola haana kuuya. Saka tazoona SMTV ndo vasvika izvezvi. Mati amai avakasiyana nemurume wavo. And amai vane vanhu vavo vatinzwa kubata mushonga. Imimi pamati vari kubata mushonga, asi zvinhu zvagara vachingozviita here kuti mufunge kuti vari kubata mushonga? Kake chipiri, pekutanga takambovaona vachifushira maandapeni emurume vakaisa tsono nemishonga yavakaisa. Tikavapopotera pamba zvikafumuka futi bva zvamboti mirei. Izvi zvadzokorodzika futi kechitubu. Alright, ivo nemurume wavo uyu vaigara vachinetsana zvakanyanya sei? Vaigara vachinetsana nekunyaya yekuda kwemishonga iyoyo. Murume achitaura kuti inini ndogara ndichiona mishonga mumidzi mumba. Alright. Saka uyu murume akugara kupi nemukadzi wake? Murume uyu akugara ane kwaari kuloja, atizoziva kuti ari kuloja kupi kwacho, asi ndemuno muSt Mary's. Alright. Saka varume ava maprofita ing'anga here kana kuti vanga vari vanani varume ava? Varume ava dzanga dziri n'anga, dzine zvinhu zvitori panze apa zveun'anga zvacho. Alright. Saka chii chakawanikwa mabhegi chaifema chiya? Manga mine tinozviti zvimaizvi. Isone menyu ishi. Aiwa ndizvo zvazvina kuita. Inodzishi. Zvana mupurwa. Mupurwa, mamine chimpurwa sihombe, simpurwa 1 nekama chingangoti chimpurwa chihadzi chihombe nechidiki chirume chimpurwa. Nemishonga yakasungwa nezvimwe zvidumwa zvirimo zvakasungwa nemadhodhi anga akasungwa mujira. China yemunhu here kana kuti china yemhuka kana? Ichina yemunhu. Ende mango panga paine hari yanga yakanyorwa zita reMuroora, mwana wemurume ane mukadzi wake. Muroora uyu pakanywa hari aona pepa ranga rakanyorwa zita rake nemutupo wake. Ndozvawanikwa imomo. Saka idzi ana mupurwa vanga vari vapenyu kana kuti vanga vari vapenyu, vanga vachitofema. Asi vatemwa nevanhu vari kuti vakatemwa namupurwa vari kuti vakatemwa vakafa vomuka. Izvezvi mukatarisa rakadembuka nepakati mupurwa asi riri kufamba. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Ndiyo nyaya yatanga tichiteerera yatida kuita muzuva ranhasi, nyaya iyoyi. Ndisati tinyatsoiparura ndofunga mangoinzwa nyaya yamai ava, uyu mugarisani wamai vainzi vava nemupurwa. Chatanga nekumhoresawo vatinavo nhasi muchirongwa. Lilian Chavengo hanzi morning team Sly Media watching from Cape Town. Thanks nekudzifambira muchitipa the actual. Thank you so much Lilian. Amenotikurisewo ku Cape Town neweather iyoyi. Juliet Takaruva, morning Sly Media, morning Julie. Tambu Makuni, morning Julius Patson, morning team Sly Media, morning Julius Patson. Tinokuchingamidza irambai muchiona. Saka ndiyo nyaya yatanga tinayo muzuva yatinayo nhasi, muzuva ranhasi yekuti chii chakanyatsotora nzvimbo kuti amai ava vazowanikwa nemupurwa. Shorai ndofunga patanzwa pachitaurwa pakasnippet apa zvikuratidza kuti amai ava kanga kasiri kekutanga.
ende akazi kekutanga uyezve vasiwa nemurume akugara kugirlfriend. Handika ndozvikuedza kutaura nemuvakidzani kuti aiwo vakamboonekwa vachiisa machira pasi vachiita zvavaiita. Ini ndoda kuziva shorai kuti chii chinenge chinyatsoitika mumadzimai vari kuzobata mishonga vachibatira varume vavo. Waita basa Pelagia question yako. Nyaya dzevakadzi inini hangu I always want to support vakadzi. Not kuti I'm a woman, but vanhu vechikadzi I have seen and I have understood kuti vanhu vechikadzi tine mwe moyo wedu, tine moyo werudo, but unozochinja mushure tachinjwa nevazukuru vakaguvava. Vanhu varume vedu. Vazukuru vakagona tichinja unotishandura. And ukateerera from zvekutaurwa zviri kunzi murume uyu akugara negirlfriend pamirapo. Kureva kuti mukadzi uyu akasiwa nevana vake ende ari kutoona zveshuwa kwamainini uku kuri kuitwa rudo haikona kutaura vari kufamba vakaberekwa yaDSA iye achiona zvake. Saka sometimes vakadzi ndozvinozovapusha kuti mukadzi azoti akunotsvaga mushonga kuita sei akuda kuti pamwe mumwe wake adzoke. Pamwe ndozviri kuitika kuna amai vari kutorwadziwa zvekuti tikada kuvhura mwoyo mavo zvezvika vanogona kutongodonha vakafenda anytime. Munhu ari kurwadziwa, munhu ari bhita kuti murume akaenda, probably murume wacho zvegirlfriend izvozvi zvakatotanga vachiri kutogara vese achitozviona achizvibata achinzusa ukazvibvunza inenge yatomhosva, pamwe obva atorohwa, pamwe obva ambotongwa achibvunzwa tunyaya tusina nebasa rese. But ndiri kuona kuti chiri kuzomukonzeresa kuti aite izvozvi nyaya yekuti murume akutoita zvake zvegirlfriend iye achiona zviri kumurwadza, oita sei haana imwe weapon yekuti akwanise kudzosera murume uyu paari iye. The only thing chaanokwanisa kufunga chiri fast kwaari kutsvaga mushonga yaanoti inini dai baba vekwangu vadzoka padhuze neni. Look at the cases atinawo, we have the recent one yakambotenderera madhesi apfuura yana maisasha vanga vane time vachiona zvinhu zvichiitika kwavari. Chii chavakazoita the next thing pavakaona kuti girlfriend yacho iri kutovadairo, iri kutovavhairira, murume wacho ari kutoita vakatarisa, she went and look for gogoma moyo. Right. Yes. Asi inini ndiri papo tisataenda kumberi. Saka tototi kutotsvaga nzira dzemushonga here kuti tichengete dzimba naizvo right? No. Kusiriko kwandiri kuenda nenyaya yangu. Nyaya iripo inozoita kuti tizoita resort to zvinhu zvakaita semushonga iyi. Inyaya yekuti makudzirwo atakaitwa musociety medu. Takakura tichitoudzwa kunzi marriage is an achievement. Ende takatoudzwa kunzi da murume wako zvese nenzara nemanga ako ese netsiye dzako. Hapana chimwe chauchazoda kukunda murume wako. Not knowing kuti pamarriage hapasiripo patasvika. Saka pakufunga kuti wasvika kana waroorwa nagiribheti wako ndopari kutangira maproblems ese. Ndopaunoona munhu wewe kuti akangoitirwa chidiki anenge akuita zvekutsvaga mupurwa nemaninga ataurwa ngari muchigaba yai. Saka problem iri kutanga pavanhu vari kuti necha vari kuti gruma. Wakambonzwa kana muri vana muri pamba makasangana vasikana nevakomana zveshe. Unonzi ndima vasikana munotanga umutswa nzi mukautsvaire ucharoorwa nani kweiwe, as if ndikurererwa kuroorwa. Ndopari kutangira problem yekuti vanhu vasotanga kutsvaga zveng'anga nyaya yekuti mujolo wemumarriage uri kunetsa. Right. Thank you so much for ndiri kudzoka kwauri. Daniel, varume vari kuzosvika pakuti anozosiya mukadzi achienda ku small house kana kune mumwe mukadzi nekuti zvichida pamwe sekutaura kwaita muvakidzani wamai vekuwanikwa nemupuro vari kuti akanga kasirike kutanga. Saka baba tinogona kuti vakasiya here amai ava nekuda kwemushonga. Saka ndingada kubvunzawo kuti saka imimi varume uchisvika uchiona mudzimai wako achiita zvemushonga izvi unonzwa sei? Hapana kumira mushe chamari mushonga auzivi kuti auwana kupi, chamusunda taenda ikoko amurifeya ndiani. Inini hangu zvemushonga izvi handizvisapote zvangu. Munhu anenge arwadzikana ake zvishuwa zvanga zvitaura nashora izvi, asi pakuzoenderana pamushonga kokungotaurirana oraiti pane chakaipa here kungotaurirana kuonesana. Kana ndichidzoreka ndodzoreka, kana zvisingadzoreki ungosiyana neni ka.
nekuti zvekutsvaka mishonga izvi unogona kupiwa mushonga unozokukanganisa iwewe todzifambira kanyaya idzi. Munhu anopiwa zvaanopiwa ukanganisa mhiko dziya otanga kutambura odzoka futi kwatiri isusu futi ikoko kuti aone rubatsiro rwuya. Munodzoreka seiko ana Dhanieri iwe uchiyeverwa nemakumbo aBridget wepanext door? Unodzoreka sei? Zvii zvandiri kuona pana Bridget zvisiri pauri zvei wakadi watanga wazviona kare usati wakugara neni. Alright, musati marwa ndinchake ndikupai nguva nekuti ndikona kuzviona imi muri two amufano. Next time ndinogara pakati penyu nokuti amufano kugara muri two ipapo. Ndofunga muri kutaura nyaya yekuti Daniel tinofanira kukwanisa kutaurirana. Shorai panenge pachine mukana wekutaurirana here nekuti ndisati ndakupai mukana kuti mudaire amai ava handika vatori mukadzi wechituwo. Pane mukadzi wekutanga asi wekutanga haasisipo. Saka amai ava ndofunga vakazotyawo kutorerwa ivo vakambotorawo. Saka ndoda kuti mukomende ipapo nenyaya mukuti kuti mind you amai ava ndewechitu kutorerwa ndokwakavarwadza. Ivo havana kurwadziwa vachitorerwa wekutanga. You see, zvese zviri kudzoka pamurume uyu. Handi you see kuti murume uyu katori kamugariro kake kekuchinja vakadzi achidaro. Ava maininawo zvinorwadzawo zveshuwa wakuzozvityoriwo but paunonge uchizvitawo zvinoita sei zvinenge zvichinakidza. Amai ava kutorwadzawo. Baba vari kutonyatsoratidza kuti vatogara vakatodaro ende mainina vakazosiwa futika ende kuchatsvagwa mumwe. Ende mumwe wacho anototsvagwa varipo futi. Vachazopedzera vatoitawo maisasha vaone kuva nemburwa yavo vachapedzera vatoita zvana maisasha nachenai. Ndo zvatiri kupedzera tanazvo because like zvanambotaura paya before kuti unenge wakakudzirwa uchitofunga kuti nini ndatosvika pabus stop nemunhu wanda kugara naye kusina kumwe kwanjaenda ndikazongosiyana naye ndakutongofa. Saka unozosvika pakutotsvagawo mburwa iyoyo, unozosvika pakunotsvaga kugoma moyo nenyaya yakadai. Murume uyu atori one of vamwe varume ende varume vazhinji ndo zvavari. Tinganyepera nezvedu. Murume no matter how educated he is, murume anongonowetera kuseri kwehosi. Daniel, murume anongonowetera kuseri kwehosi. Tida kumbokupa mukana wekuti utaure ipapo. Variko vanodaro asi variko vamwe vasingaiti izvozvo. Alright, vasingaiti izvozvo variko. Ko vanodaro vacho chii chinenge chiita kuti vazodaro? Achamara hauzozivi mudzimba umo chakafukidza dzimba matenga hauzozivi zvezvichiitika behind the scenes uko. But sure kana munhu akuenda kuseri kwehosi kuita izvozvo zvoratidza kuti kwabva uko kwakapreza. Pane chakaipa chaatosangana nacho chekuti chatamuita kuti pfungwa dzitotadza kushanda toita zvinhu zvingori extraordinary zviri weird zvisinganzwisisiki. Handizivi hangu kuti chii chinenge chichidaro asi zvinotoitika tikuzviona fair zvichiitika zvinhu izvi hazvirambiki zviri pachena. I want to respond to something that he said. Hanzi pane chinenge chaitika chinoita kuti uzodaro chaitika mumba mako. Chinenge chiri cherudzi chekuti tinotadza kutaurirana. Iwewe wamboti kana ukataurirana neni ndinogona kuzvidzora ndikaregedza chihure. Saka inini zvandazoita zvakashata zvokuti titadze kutaurirana ndezvipi? Alright, Daniel, ndezvipi zvamunenge mazo zvinenge zvazoitika zvototadza kutaurirana? Amwene ndatimwa nebhurugwa kumeso. Ukatimwa nebhurugwa unonga sewajairirwa kana kuti ujairiro. Unenge wajairirwa nebhurugwa rinenge rakatotota rinobviswa otemwa kumeso. Panapa pane komenti yaiswa naJuliet Takaruvanzi mazita eMuroora ari kudei haana mahwani chaiwo. Mahwani chaiwo kwatova kupenga nemishonga uku uroi hwavo Mukundiroya. Alright, tichadzoka ipapa panyaya iyi yekuti chokwadi isusu vakadzi tatosvika here pakurizota mukushandisa mushonga kuti tichengete dzimba dzedu. Vadiwa vatare ndonyaya tinayo nhasi kuti tatozosvika here ipapo pakuti tangoshandisa mushonga kuti zviite kana kuti tombotsvaga dzimwe nzira dzekuti tiyananiswe. Kana munhu asade hake akuenda ngatingomusiya aende. Saka pamwe toda kumboteerera nekuti takaona mukana wekutaura zvakare neMuroora anga achigarawo pamba ipapa nekuti pamba apa it's a family house. Pane varoora, pana namai guru, pana namai nini. Saka panewo Muroora ari kunzi akaonawo mutupe wake uri muhari yanga yauya nemaprofita aya here. Tinzwe Muroora achitaura panguva ino.
Tongo believe kuti chinenge kuti zita ndaona mari vanofana vanga vane chekuita nekuita miscarriages kwandachita nekuti ndachitotakura nhungu but pamwe ndachibatwa BP pamwe yange ichingobva ndaisangana nezvakawanda. Alright, iwe wakaita miscarriage mangani? 3. Wakaita miscarriage 3. Sai wangwa nenguva yakareba sei warorana nemurume? 2 years. 2 years. Saka iwe uchitanga kurorana nemurume pane zvinhu zvawakaona here zvekuti unogona kuti iwe mumhuri menyu mune zvinenge zvinoitika imomo? Ini chaitongoita kuti nditekanenge kakunyumwa kandaiti lese ndaenda kana kumaprofita kwanenda nochechi kwanenda pandaidzoka vaipopota kuti ukaendera kuchechi hapana zvazvinomboshanda saka nditizongoitawo kakubhiliva but kuti udze utaure zvinhu zvisina proof zvinoita sei zvinonetsa. Iwe Amwene vako ava uchigara navo vaiva munhu akaita sei? Ineniti asingatombunzwanani handitozivi kuti ndandite chandakavatadzira kuti asi asingatombunzwanani tosvika pakutombotidzinga pamba kanoita sei kana nyaya yaitogadzira singazivi kuti vaizvitire. Alright, iwe wakamboe nemurume wako makamboendere kunotaurira tezvara wako kuti baba tiri kuitika dambudziko rekuti isusu pamwiri hapasi kubata? Hatina kukwanisa kuvataura nekuti ivo kubva kudhara kavagara munhu aiteerera chinotaura mudzimai wake hatina kubvira tavataurira. Ko Hanzi tezvara vako vane mumwe mudzimai wavakugara naye wakamboendawo here kunoudza Amwene vako vamwe? Kuenda ndichitonoudza ndakatoenda mushure mekunge taona n'anga dzauya pano ndokutozoenda kwandakaenda ndikati kumboku zvinhu zvinomira mushe. Idzi n'anga dzakauya pano ing'anga dzipi ndo dzekubudisa zvana mupuro kana kuti kune dzimwe dzakambouya? Idzodzi idzi dzinezvi dzakauya nezuro makuseni. Idzo n'anga idzi padzakasvika dzichitichi? Vana vakangosvika makuseni kuma28 ubva vasvikobva wapinda mumba. Vasvikobva wapinda mumba tobva tanogara isati takagara panze. Vakafara zvezvekunyatsoziva kuti munhu afara. Vakaseka zvasara vamboita muupenyu hwavo. Vamwene vakafara saka isati tadzozoti vanhu vandara ndipo vakabva vauya patakagara vakati vanhu vauya mumba vamaclassmates angu ndakadzana navo grade 4 kusvika 7 saka ndasingafunzi kuti chienda sei tichasangana saka ndafara. Mira, uri kuti Amwene vako vaita varume vamaclassmates avo? Vakati maclassmates avo vanhu. Alright, iwe varume ava pane zvavanga vakapfeka here zvinoratidza kuti n'anga kana kuti maprofita? Vanga vakangopfekawo zvingori nice kwete zvekuti chichi. Alright, saka chida kuti nditsanangura kuti bva panguva yekusvika vazoita zvakaita chichaitika ipapo? Kuti isusu tizotanga kunyumwa vanhu vakatanga vachitaura nyaya amba mukuzotaura but vakapedza varume vanga vakutaura chirudzi chisinganzwisisike. Ndopakanga muzukuru pakakati vanhu matauro ari kuita handisi kuanzwisisa tobva tatomuseka tikati anoita sei ati hazina musoro ndobva ndaenda kubhafi ndopa ndikaona kune chijira chachakasungwa vachangobuda unogeza mama vachangobuda kugeza ndopana ndadzoka ndikadedza vamwe mama ndikati mama mhino zviri kubhafi akati handinoda tonogeza rega ndoona pavakaenda achienda chinogeza ndipo kasvika chiona saka vakaonekwa achiburisa chinhu chacho chachimubhafi vatonzi mbo mune maprofita varimo vakaintroducwa chinzi maprofita. Ndakaintroduce achiti maprofita? Mama ndo vakaintroduce kumamwe mama vachiti maprofita. Skanzi maprofita aya anga auya kuzobatsirei? Hanzi vanhu ava vari kuenda kumarondera asi vangopfuurawo nepano. Kuzoitei? Hatizoziva vanozotitsanangura kuti vauya kuzoti. Saka mimi maona kuti ndo zviri kuitika chii chimwe chino chatikada kuziva kuti chavakazotanga kuita vakachinja mbatya dzavo here kana kuti vakatanga kuimba mandirendira avo aya kana chii chakanyatsoitika ipapo? Asi takangonzwa tangi vaitaura minotori chirudzi chevanhu chinotaura vanhu vanenge vasvikirwa ndochavaitaure icho chitangi avaishandisa ndo zvakaita kuti tizive ende vaimhanya mhanya tikazoti vanhu vanogona nesomething chavakaita chipamba chakashata ndopa takaenda tikanoudza dhedhi. Imimi vana mukuru wamakazi vaona nguva iyi? Takaenda tikabva tanoudza dhedhi vakabva vauya vavakadhakwa vauya vakasvikamba muna varume vairi vabva vati kuita zvezvikomba pana hatina kuzoti n'anga kana kuti chiita ngozi kuna vanhu vari kumba bva vauya ndipo vakamhanyisa vanhu vaimba vamhanyisa vanhu vaimba bva vatanga kutakura mabhegi achinokanda panze achinokanda panze bva vamhanyisa mukadzi wavo bva aenda ndipo vakauya achida kuvhura achiti daona kuti munei ndopakabuda zvese zvose taitoti inyoka ndochachakaputiridzwa mujira zviri 2 tikatoti dzinenge nyoka ndopakabuda zvinhu zvese ndopati kwana kakati mandatoti ndodaona kuti munhu munei vanhu vakatoti ndinasieni nazvo munokwara ndakaramba chingoti dakuona kuti munei ndopa ndakaenda netochi bva ndavhenika ndopa ndakaona mune mutupo wangu nesenemu yangu. Saka mabhegi aya anga ari mabhegi ani? Hatizozivi nekuti zvinhu zvava zvamwaradzwa panze ndakazomuka zvamwaradzwa kare hapana background. Nangu handina zvandodorera asi chandongoda chongoti zvinhu zvavo zvikaizvi ngazvipiswe vosudurwa panapo kuti posi pesi nekuti vamwe hatisina kana pisi panapo hatisina narugare chero chakutotya. Alright, ko iwe hama dzako iwewo kwawakabva vaitiwo chine nyaya? Vana mai vako kana vana mbuya vako vaiti chaingofamba asi mongozoti maprofita unobuda zvakasiyana umwe unoendowodzwa unzininga wako umwe unoendounzininga saka hauzokwanisa kunyatsoita sei azozoti ndiani. Una tete wangu wavenga here iwe ngoti kumaprofita mene mwana ndovenga ndiwo
ini ndaitozvizabva kuti ndiudzoo kandoti murume wangu kana asvika ozuti anozvitambira sei asi ndaitozoti ndiyo. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Ndofunga mangozvinzwira muri yeZimbabwe adiyo vatariri kuti apa panga patori nenyaya chaiyo zvino uri kunzwa matauro ari kuita Muroora matauro ari kuita Muroora pamusoro paamwene vake pamba paroza kuti panga pasinga wiriranwe hapana anga achiwira nemumwe amwene anga achiita zvavo Muroora anewo zvaanga achiita vachitoranawo nesaidi raari kutora saka shorai ndichiuya kwauri iwewe ndofunga tanzwa toni nematauriro eMuroora uyu iwe unoti chii nematauriro anga achingoita Muroora uyu. Pakaipa. Before I respond to that, ndoda kuti zvoni gogo ava, it seems like vatoriwo victim yemaprofita. Gogo vakavasi kutoziva gogo munhu ari kutotsvagawo zvekugezeswawo zvake munamato yake kuti murume wakadi adzoke pamba. But then Muroora, Muroora manje chaasiri kuziva ndechekuti atoriwo mutorwawo pambapa. Ende kuzoti hanzi gogo dai vabva pamba dai vaenda ndasara ndaita pisi achisara aita pisi pamba pani pamba probably imba yakatovakwa nagogo vachibikira mabhirida sadza vasina kudya vachiita sei vari pamba paipaye ende Varoora chatisingazive chimwe chacho ndechekuti haukwanise kubreaka bond iri pakati paamwene vako nemurume wako and the first person to see murume wako asina kupfeka ndaamai vake. Okay. Saka iwo ukazosvika uriwo kudototi ngavabve udototaura ende toni yake iri kutoratidza zveshowo kuti haana kana kuwirirana kwaimboita naamwene vake pagara pamba ipapo patoro pehondo patoro pehoho ari kudotosara iye atoriwo landlord achitoisa maroja achiti mainingi hamuna kuzora kobra zvakanaka saka inini hangu behavior yeMuroora iyi haisi kunyatsobuda zvakanaka munhu atoratidza kuti munhu atori probably tikada kuzonyatsozvitsvaga mainini avo vanogona wariwo wakapfekera mupurwa mubegi sei vari kumhanya taramba tichidzifambira asi ininiwo zvakare ndine mubvunzo wekuti uriwe shorai uri kugara I don't condone as well behavior yeMuroora asi ndiri kuti uriwe shorai pamba pauri kugara pamwene pako pobatwa zvinhu izvozvo tichida kutarisa divi rekuti zvichida pamwe zveshuwa handiye akagadzira zvinhu zvakauya nemaprofita amai ava pambapa uchionewe muhari mune mutupo wako iwe unonzwa sei nekuti Muroora uyu anga achitoita mamiscarriage anotaura kuti iye anga ane miscarriage like yechi3 achiita mamiscarriage uyezve anga akambofamba nekuda kwenyaya achingosangana achingodzwa nyaya idzodzo iye ataura kuti ndaikuti ndikaenda amai vainditi zvonizvo nyange ukaenda kumachechi kwako ikoko hapana zvinomboshanda ndoda kuuya ndakanangana newe kuti uri iwe waigona kuzvihendla sei situation yakadai. Pelagia kwatinobva uku kutori nezvakawanda you'll be surprised kuona kuti kwatinobva maybe kutori nezvikuru kunda izvizvi but amwene ukavatarisa saamwene ndiwa kutoita problem amwene ndaamai vako maybe kwake kwari kutobva amai vake vanoroya zvekutoti heke vanotizwa kana nekadzi dzese tikada vatarisa but amai vako ndaamai vako nyange vakanzi vabatwa vakabata chidya chemunhu vasina kupfeka amai vako ndaamai vako nyange zviita sei and ausombofa wakadisrespecta amwene vako pamberi pavanhu because pauri kudisrespecta amwene vako wadisrespecta murume wako zvekare nyange vakanzi vari kuroya ukuzvibata zveshuwa uri kuenda kumasowe uri kuita sei tinotombonzwa kunzi hama dzedu dzinotoroya but hapana patikambofa takavati ngavabve pano ndisari ndigare because vari kundishaisa rugare chiri kukupa pfungwa dzekuti vakabva vacharegedza kuroyiwa chii nyange vakanzi vaenda unogara kwamutoko uchangoroyiwa vari kwamutoko ikoko kokuzoti vabve pamba ka watoni imwe ajendawo zvako ikutosaro uri pamba so nyange ndikanzi ndini nyange ndikanzi ndavabata vane zvimupurwa
handizivi ndezvavo zvavabatwa vanazvo. Hapana pandichazombovatanga kuvaataka inini ndichiti mazobatirwei mune zvimupurwa, mazowanikirwei mune zita rangu. Ininiwo itobvai pamusha panapa. Kana vachiroya uchazvipedza nekupopota here? Uchazvipedza nekuvatamisa here? Asi tingatiwo iwo machechiwo takanangana nawo handiwo here mamwe ari kukonzeresa maconflicts, because zveshuwa ukafamba wasvika uchiudzwa kunzi amwene vako ozoita muso kuti zvakadai zvinooneka, hazvisi kukonzeresa here kumwe kurwa kwacho koko? Amene vanenge vaona kana kuti vanenge vasina kuona, hazvisi zviri kukonzeresa here kuti mhuri dzizosvika pakupatsanurwa nekuda kwenyaya idzodzo? Ndee ndakanangana newo chipedza ndoda kuti Daniel undipo pfungwa dzako pamubvunzo wangu iwoyo. Ichocho chokwadi chauri kutaura Pelagia, like ipababa for instance hatichaziva manje kuti mipurwa iyi maprofita vanhu ndovakauya vanayo vaida kuivhurira ipapo here, kana kuti kumarondera kuyo kwavainzi vada kuenda hameno imwe imba yavaida kunobhoshawo. Ende kana vasvika ikoko kobva vati mipurwa iyi yabuda panapa, zvakutokonzeresa conflict pakati pevanhu vari kugara padzimba idzodzidzi. Saka zvakuda munhu manje anoziva, anofunga. Kana ndichida ndandoshandisa the word educated, but the word educated vamwe vanogona kutora zvisiriro. Kudzidza kwemunhu hakusi kudzidza kwemabhuku, kudzidza kuri mupfungwa. Wakufanira kufunga kuti zvandiri kutaura izvi zvinhu zvichavaka here, because aya maprofita vakatoenda vakadhamba chibhegi chavo. Iwe ndewasarenda amwe navo for makore hatizoti mangani kusvika Mwari avatora. Saka imagine kuti muchagarisana sei. Ende futi unongoda kugadzirisa relationship yevana vako, because kana wakazvara vana une vana mushomo, maybe uchazvara vana mushomo, relationship yavanenge vanayo nambuya vavo inenge yazomira sei. Iwe wagara watoshowa kuti patori nehatred between imimi muri two. All right, thank you so much. Daniel, if you have anything to say panyaya iyo. Pambaba pagariki zveshuwa papela teva tese musuya taizviona zhowe yese yaitika paya kana panana maiguru vaitaurwa vanani hapana mbobudikira kana muzukuru wasekuru kaguvi kana umwe chete pamba paya sei pamba pavanogara vaifanira kupa protect kana kuti zvinhu izvi zvakatanga kubva around midnight handiti sekutaura kwavaita zvikaenda isi takatozoenda kwamasikati. Hapana kana meufigi yakamboonekerawo kuti imboprotecta kana kuchengetedza pamba nezvakadaro. Tichidzoka futi pamuroora uyu anotoratidza kuti unhu hwake hwakafa hwakatsva, akatotsva mafields mumusoro, because she cannot exhibit such behavior. Unoda kuti vamwene vasuduruke pamba pavo pawakauya uchivawana vari. Hakuna kazvinhu zvakambodaro. Ende ndifunga wakambomubvunza panyaya dzemamiscarriage dzaitaura kuti kwewe wakamboudzawo hama dzako. Pane munhu asingaudzi hama yake akasangana nedambudziko. Zvinonzi anonyepa akadzamba akangotenderera murume wangu zvikazodai. Ende akazitaura kuti vandakavenga ndivo ngavabve panapa timboita peace, kuratidza kuti marelation hatodi vamwene vake, she's rude. Anotoratidza kuti ane maanswer back kana hatotsiuriki. Ndofunga akatonzi nai Muroora panze apo mambonawo zvapakaita anotopindura rafu achidana maneighbors kuti vaone support. Ndofunga akatoenda kumaneighbors kuti vatomobilize against vamwene wake. Saka titoona kuti vamwene ava vari parumana nzombe vakasangana havo navo netimu reboshiri. Wambotaura nyaya yekuti machechi aya asiwe rari kukonzeresa. Machechi aya macheche team cash money anoenda anobhadhara meno mari anobhadhara odzwa zita vamwene vako ndo vadai, because team rere rinotokurita kausati watomboritaurira rinogona kuona kuti iyi nyaya dzavamwene nevaroora. Saka kuti rega timurove back timuudze kuti ndiani ndivamwene zvovhiringika. Machechi chaiwo anokoshesa love and peace. Vazhinji vacho vanondoti havakuudzi kuti munhu akukuita zvakati ndinhingi. Vanongokuudza kuti regei tikupe munamato wekuti hondo iri apa ingopora, asi iwe unenge usingazivi kuti ndiani handiri kuona. Saka ndopaunotoona kuti pane game raivapo chete apa, pane kuseterana kwakaitika. Alright, tiri papo pekuti pane game, pane kakuseterana kaitika nekuti zvikuratidza kuti iyo Muroora anenge aifamba kwaaienda achifamba achitawo amwene tichasvika patichanzwa vachitaura zvakare. Iwe maonero ako ungati zvinogona here kuita kuti maprofita aya vanogona kunge vakaunzwa nekona yeMuroora iyo yechenda yakadaro? Ndiwo maonero angu nekuti zvanotaura Muroora uyu zvirimo muvidhiyo vanhu vatarira vakaenda pavhidhiyo yedu paYouTube paya anototaura kuti manga mune mutupo wangu asi zita first name haisi rake.
which means kuti isetup because vamwena vangatadzi kuziva first name remuroora wavo nemutupo wavo nesurname zvoratidza kuti ndofunga zvinhu izvi pazvakambodhampwa vaiva mahaters ambuya vanogona vaiziva maconflicts muroora akafumuka anovhura hapwa kwese kwese vanogona vakavasetera vakavaisira zita rere. Why is it that kana vari ivo vanonzi vakaisa vakaresva first name yemuroora hakuna zvinhu zvakambodaro? Alright, panapa tine comment yatinayo yabva kuna Veronica Matibire iri kuYouTube pedu. Hanzi husband or Muroora definitely planned this. Hazvizi kumeka sense. Mai hamuchadiwi nemurume nemuroora makaseterwa nyaya. Pari kuti asikuti pane kakuseterwa shore kakaitika panyaya. Munotiwo unoona sei? Ichokwadi like zvandambotaura Pelagia kuti matauriro manje akuita Muroora uyu aritoratidza kuti iye ane chekuita pamipurwa yese because kuti azoti bhegi ranzi raakubuditswa raendeswa uko vatanga kuti ngarivhurwe akachitoshingirira kuvheneka nefoni vanhu vakaramba akati aiwa ndodototi rivhurwe kuti muoneke kuti munei kweko kusavhunduka mupurwa nevedwe aiwa mpurwa sitara seneme aiwa vatete hadusitara seneme kwete vatete ndakutotya anyway vatete kusavhunduka mupurwa kubasha bhegi. Hanzi ndakanzwa chitamba ndikati nyoka ndikabva ndazodaiso ndikabva ndatoti ngarivhurwe ndikabva vasikana mupurwa munoziva here? Unori pano Daniel, tiri kuona kuti wambotaura ukati pambapawo nyange patakasvika tichiita nyaya hatina kumbona kana murume mumwe chete ende uchiona vakadzi panga pari tense vakadzi vacho varodza kuti havawirirani iwewe semurume uchiona situation itomboti pamba apa rega tingokuisa zvenguva inoi kuti pamwe ndiwe murume 1 wamai ava vezvikwambu kana kuti ndiwe murume wemuroora situation yakadai so iwewe semurume unenge uchizohandla yakamira sei? Best way kutotora vanhu ava kuti vatogara mumba chaimo because the more yaunowasiya vari exposed nevanhu vari panze ivo vagara vane kabhondi nevanhu vanotamba navo paere ipapo saka vachivaona kazinze rokurisa vanotoita manyemwe. So best way ndofunga kana ndiri inini ndatovatora ndotokugarisana navo mumba ndombovaonesa reals because iyi imba yedu kuparara and mind you zvichitika izvi vanenge vachifunga kuti vakusapotwa asi ava vachingobva kungokonzeresa confusion vauko takaipwanya ndio vanenge vachitopwanya vanenge vachitokuploterai imi muchifunga kuti vakusapotai but ndio vanhu vanenge vachitozokusekai futi vachikutendekai kana chazobvondoka kana wane maproblem chavo they will run away from you. Saka best way ndaitry my best kuva contain kuti tigare hedu mumba titaura kuti aione asika Daniel vamwe vako vakatiza musioshorai varume vakatiza vakasiya vakadzi vachiita nyaya iyi pamusha apa vana baba vakatiza musha wavo unoti china nababa vakatiza musha kuti musha uyu watopinda zvapinda matowanikwa unoziva kuti paraini pacho ipapo pakubuda nyaya dzakawanda kanzwa nyaya nedzimwe dzatisina kufambira kunzi musha wafumuka ipapapa ishoraenda kuti komente kuti vana baba vakatiza musha apanonzi ndiwo vana samusha apaka pasina kana 1 kana 1 ndo zvinonetsa kamusha ukatongwa netwana chihera twaroro tunaipela varume vanozoshaya pa vanochati woita sei woenda nekupi havasina kana sei havana kana chekutaura musha wakuda kutotorwa nemuroora apa ruro kanganoti iye akatouyawo zvake anogona kungoenda nhasi kana mangwana ayo uyari kutobheja kuti nini ndiripo ndiyo nyaya tinayo rambai muchiunza makomensi enyu tinokuchingamidza Cecilia Chikari Bridget angoti Bridget Machemedze ndofunga ari kudedza mumwe wake Chauke Evans mashura akaboiliswa aya naye Evans apa mashura ari pane muroora here kana kuti ari pamashura ari pana mupurwa saka ndiyo nyaya tinayo vadiwa vatarira tiri kutaura nhasi kuti chiko chaigona kuitika panyaya pamusha noti pamusha uyu watofumuka wawanikwa mupurwa muroora ari kubheja kuti ngavaende vamwene ndo vari kunditadzisa kuti ndibate pamuviri pangu vemunharaunda vari kuti mukadzi uyu ndiye nezvinhu zvake izvi asi saka panguva ino tira kuchinzwa muridzi wenyaya achimbotaura nyaya yake kuti timbonzwa kuti iye ari kuti chii vanova ivo amai vacho vainzi vanga vaunza maprofita avo pamba pasaka timbonzwa vachitaura tikuona zvinhu zvikuitika pamba penyu nhasi
pari kubuda zvinhu zvakawanda, pari kubuda kunzi Muroyi, kwaonekwa Mupurwa, Hanzi, imimi ndimi makauya nana Mupurwa ava pamba panapa. Imimi da kuti mutitsanangure kuti chii chakanyatsoitika kuti zvinhu zvizobuda nhasi izvi. Ndofunga nezuro pane vakauya varume 2 vatinoti vanasekuru vanogara kumusha kwedu, titogara panext nepanext. Saka varume vava vana vacho takatodza tese kubva grade 4 kusvika grade 7 ndobva vasvika paipai. Ndakatomboaiginwa ndamukangano, ndobva ndasvika ndobva ndawayanika hembe dzangu, ndobva ndadzoka. Ndopavakati konhewe netsai watikangana, ndopandakasunudza musoro bva ndanyatsotarisa ndikati Basic drops ndobva ndatoenda kunombundira, ndatosiya bhaketi rangu pasi ndobva ndatoenda kunombundira. Ndikati zviri sei, ndatomhoresana naye paipai. Kori sei uri mupenyu? Takaparadzana kudhara. Zvikanzi mufunge tiri parwendo tikuenda kumarondero. Munhu atoda kusangana imuHarare, saka tatsvaga pamba pako tikati pamba pemunhu atinoziva ndepapi patinokwanisa kumira chimirira munhu wedu zve2 minutes tosangana nemunhu wedu todarika nerwendo rwedu. Ndikati no problem. Vanatoabikira sadza varume ndobva vadya. Vapedza kudya sadza varume ndobva tagara. Ndobva vazobuda zvekuma3 zvikanzi vakabuda chifona zvikanzi regai ndoenda kunoona munhu arimufonera. Saka ndakatofunga kuti pamwe wada kusangana nemunhu wanga achitaura wewe. Ndobva after 1 hour ndobva adzoka. Saka angosvika achingopinda mumba 1 hour 50 ndobva abuda achifona. Ndobva ndatoti pamwe varume ndaingotaura ndega nechimwe ndikati pamwe varume vakuda kuenda. Ndikutona kunze kwakutodoka apa ndandabadza moto ndichitodzisa mvura yekugezemba ndatomboti regai ndibike sadza rangu panapa panzi. Ndobva ndatobika sadza rangu paipai ndobva ndapedza. Inini kana ndiri panapa ndinoenda kubasa kusecurity, saka kana ndiri paorphanage ndikasike zvangu kurara kuitira kuti ndiswere zvangu ndakazorora usiku hwese. Pa26 ndobva ndatopinda mumagumbezi ndobva ndarara. Saka mabhegi evarume vaiva aiva ari mukicheni panga pane bhenja, ndopaakaswera ari. Pandakaona dzava kuma26 ndobva ndatoudza mwana wangu mukomana paakauya ati kurei, ndikati vanhu ava kana vakuita sei, kana vakuenda usakanganwa kukiya dhoo. Ndobva ndatotobudisa magumbezi ndobva ndakaenda chemukicheni. Sorry, varume ava vanga vari kupi nguva iyi? Varume ava mabhegi avo paanga ari mukicheni ivo vanga vabuda. Vanga vaenda kuti vakabuda vachifona. Saka ndaifunga kuti pamwe vari kuita sei. Ndopamakati vaona ndopandaifunga kuti pamwe hameno pamwe wada kusangana munhu akudongorera. Ndopandaifunga kuti pamwe wada kusangana nemunhu wavo. Ndobva ndaita sei, ndobva ndatobika zvangu ndobva ndapedza, ndobva ndatopakura sadza rangu nevana ndobva ndadya. Ndobva ndangosiya sadza mupoto pakwakuya kuno kwakutorara. Ndinzwe kuma9 ndakaita sendiri kurota. Ndobva ndanzwa get out, mahure, mbavha dzevanhu. Ndinzwe zvekudzokorora, saka ndopandakafugura musoro daiso. Ndobva ndadaidza Prince, mwana wangu anga ari mukicheni nevarume ivavo. Ndakati hey Prince, ko noizi ndeye zvikanzi ndibaba vadi vauya. Ndobva ndabuda chimira apa, ndopakandora nebhenji iri apa pamarume wenyu. Zvikanzi iwe hure basa rekudaidza zvikomba zvako chiuya nezvikomba zvako panapa. Ndobva ndora nerimwe padama, ndobva ndora nemumusoro. Ndikati ko muri kundroerei madi mamirira manzwa kuti ndiri kutaura nezvevanhu kuti angosvika achindirova zvekuti kuseri uku kwaana maiguru akaudzwa information yake yaakaudzwa ndo yaakasvika achibhesa nayo munomu. Uyu murume handizive kwaaibva, kuti aibva kubhawa here, aibva kumba kwake. Anomwe mukadzi waanogara naye pamusoro panapa, anongoya panapa neapo, but anomwe mukadzi chito anogara naye pamusoro apo pama15 apo. Saka kuya kwaakaita anoratidza kuti munhu angatofonera nokuti haana kana kuda kubvunza kana kuti zvezvokuti waona handirambokufonera ndichikuudza kuti pauya vanhu, but iwe kana waona vanhu vari mumba chakukonesa kuti umire ndikuudze kana kuti ndikuintroduce chii. Angosvika ndobva tanga kutondirova hure. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda kuporisa. Nechikumbiro light riri kundiafecta ndiri munhu ndachimbombofara. Mama zvina basa.
laitika kamera Ndipo munhu anobuda panze, munhu atarwa panze, tatoona, tinodisi, tatoona. Wataura munhu mumba sei? Semchitinyera mumba imomo. Munhu kabude haisi Moses. Nai. Tatoona munhu etoro. Nai. Chokondia. vandabuda Aiwa. akatora kamukamana kangu karuchikora kasati kauya kubva akasairira panze zvikanzi hure onai popota ndaita sei ndibvunza ndaita sei aiwa ndibvunza ini ndinakonzeresa here aiwa ndikubvunza vanhu kuya kwavakaita anzwa here background yacho aiwa kana muchititi musadaro kasvika ndakazvironga munzwa kana imi muchiti musadaro sezvo ndakazvironga munzwa ndati kana muchiti musadaro sezvo ndakazvironga murunzwa vasamunondite sei vanhu vakatouya naprince vachiti tiri kukupira kumira zve2 minutes nemunhu wataosangana ndondo maronjera ndaimbozva kuti zvavari nazvo mabhega vakasora aruma imhosva yangu here ndiribvunza ndindavakwadzisa vanhu vacho pavakafonwa nepurisa nditi vachibvunzwa nezvenyoka vakabva vatobloka mafoni avo ini ndinosekera izvozvo inini kupendwa ndotomuziva anonzi jaranganwa ningirikini anonzi Robson Jarangano zvekuti kamwana kangu muchaona pane kamwana kangu kana 8 years handiti kari kuchikoro kakatosvika kakatomhoresa nawo kule nokuti kamwana kangu kakambogara kumusha ikoko handi muri kuona. Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including big hexagon, domestic interlock, domestic dog bone, industrial interlock, and cement bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Inyaya yakaoma iyi shora ina Daniel ava ndiwo amai vacho vane kunzi ndiwo vane zvimpurwa ndiwo vane vaprofita vavo vakauya navo pamba apa asi tichiona ndofunga musi wacho chingamidza tambo makuni ati zvamanga muri pama 1 naipelaja Joshua situation yanga isina kumira mushe amai ava vaida kutotemwa nekuti vari kunzi muroi tinoziva kuti musociety medu kunzi paita muroi vanhu vanenge vada kutomutema saka ndofunga tichiteerera tichiona patanzwa apapa amenoshorai iwe uri kuona sei nyaya yamai ava tingati vanga vachiziyana here kuziva vanhu ava kubva kumusha vari kuti vanovaziva asi zvokuti mabhegi ane mushonga vasingazive unotiwo chiipapo. I think nyaya yemaprofita itamboitaura before the clip yaplayiwa pelagia amai ava kava of course munhu anoitawo zvake zvemaprofita ake achiita zvekutsvagawo kuti abatsirikanewo kuti murume wake adzoke sekutaura kwatamboita but then maprofita aya maprofita inini kuona kwangu amai ava nachavari kuzivavo nezvenyaya yemupurwa iri kunzi yakaiswa umomo because ko maprofita paanozoti akubuda hanzi tine vanhu vedu vatinoda kunosangana navo and munhu akazonzi afonera baba murume wavo atezvarwa Muroora kuti vadzoke kumba
vazotanga kutuka vachitaura kuti mahure ndiani. Inini hangu utra chokwadi hai ndiri kuona hangu handwriting yemuroora yakanyorwa pesapa. Ukuti Muroora ndiye akaita zvinhu. Muroora nechekuita ke utra chokwadi because nematauriro ari kuzoita acho achizoita nyaya yacho pane zvimwe zvinhu zvekuti kwatakaroorwa uku unogona kutoboekana nezvinenge zvichiitwa nema-in-laws ako, but manje paunozozvitaura pobva pazoitika zvinhu zvakadai, so panoratidza kuti iwewe somehow unenge uri kuda kutoitawo kakuita sei kakuitawo zvauri kuita kuti amai ava vanzi vabve chi pamusha uyu, sekutaura kwaari kuita kuti ngavabve ndiwane peace, handizozoti peace yaari kuda kuwanikwa ndiyemi. And I also want to say this, Pelagia, it's so sad kuti musociety tine vanhu vechikadzi wekuti anotonyatsommedza mate achigara zvakanaka, achinyatsonzwa mwoyo wake uchifara, uchiona mukadzi akagara next to you achichema musodzi. Pakasvika baba ava pari kunzi vakasikondirova akarohwa nebhench, anga akatoenda kunorapitswa kunzi arapwe kuchipatara kuzainzi akarohwa nebhench pamusana pakarohwa musoro. Vanhu vese varipo, Muroora iyeyoyo anga atoripo zvesho achitoona zvese zvichiitika, obva wasumuka otanga kutaura mashoko akadaro ekuti Amwene ngavabve pano vandishayisa peace. It means ari kutocelebrata nyange kurohwa kwavari kuitwa. Amai avari kuratidza kuti vairohwa nyange murume uyu asati abva aenda kugirlfriend, munhu airohwa pezvokuti handizivi kuti anonzwa sei achiona amai vake ndaamwene but akugara navo ndaamai vake vachitukwa, vana varipo nevazukuru vachivati vachinzi hure. Vanhu votoseka votofara, vanhu uyu achicelebrata zveshuwa kuti ngavabve. It's a sad scenario yekuti we still have vanhu vakadaro musociety vanenge vachifara vachisekerera. Inini hangu I don't condone violence, no matter ine magrounds api, ndoti hapana justification yeviolence mumunhu. Munhu ngaataurwe naye, munhu ngazvigaro zvitaurwe zvakanaka. Pane nzira dzatinozeitsu muchivanhu chedu zvokunzi ukatoziva kuti amai vako vane mishonga yavari kukubatira, kana wafamba kumaprofita kwawaenda kana kunganga kwawaenda ukanzwa kuti amai vako vane mishonga yavari kukubatira, kutoudza amai vako sezviri kuitika apa. Pamwe vana vacho vatoripo vachidedzera vachiita sei, ingozi yamusingazokwanisa kuripa. Ende kuchema kuri kuita amai avachinzi vari kurohwa, vana varipo, vasukuru varipo vachita sei, baba vanga vazoti vari kuparira vana vongozi zvekare. Saka kana muchiona amai venyu vachichema makagara makadai muchitarisa, muri kuedza kureva kuti chii? Kana tanzi watiwe wabata zvishoti amai vako vane mishonga yavari kubata vanoda kuitika, tinoziva isu pachivanhu chedu protocol dziripo, unotanga kuenda kana kuna sekuru vacho kuhanzvadzi dzavo ndodzovaudzawo dzoti ana sekuru tikukumbira kuti timbofamba tigadzirise zviri mumusha. Chiri kuvatadzisa chii kuaprocha hama dzamai ava tingatifambei tigadzirise zviri mumusha? Ko kana murume uyo achiona kuti mukadzi wangu ari kurohwa ari kundibatira mushonga, akambozama here kuenda kuhama dzemukadzi kunotaura kuti mwana wenyu ndiri kumbata nezvakadaiso zvakadaiso, tadi tambozvifambira? Muroora ari kuita mamiscarriage, tadi tambozvifambira? Muroora kwaari kufamba ari kubata kuti zvakati zvakati, but zvese izvozvo havasi kuzviita. Vadhisaidha kuchemedza mukadzi akazvara vana kuti musha waunzi wamira ndiye mukadzi uyu ari papo. Pamwe pacho aitorara nenzara. Vana mai vedu vaitambudzika tichikura nambuya vedu, waitovaona sengeni ndakambogara hangu nambuya, ndakamborerwa nambuya, waitovaona vasina bra, noti kuti havadi kupfeka bra, but vari kuda kuti mari iyoyo iraramise iwewe. Nyange vakanzi varoya vakakuzvara, kune vakambopinda mulebha vanoziva 9 months uchizonzi wapinda mulebha watambudzika, vakazokuroya wakura, then vozovadhisaidha kuvayanika pachena kudaro. Ibaba am tracing this issue ndakatarisana nemurooro because ndaamwe nake but ndaamai vake nokuti iye nemurume wake chachinwana. Saka it's a sad situation chida kutaura nyaya dzegender justice muno munyika yedu yeZimbabwe. Right. Thank you so much. Ndofunga manyatsodzika mama kutaka a little bit emotional makupinda nemoyo, but zvaungochitaura kana zvachitaura naShorai ichokwadi zveshuwa. Ini ndinovimba kuti dai pakawanikwa a way
sei yekuti nyaya iadresswe kuti because yekutaura chokwadi mureZimbabwe maglazi kana kuti mawindo akapwanywa tirimo kuratidza kuti amai vakatosara vachirara pasina kana dhora akapwanywa tirimo. Situation was not good. Ndakanangana newe Daniel kuvarume uku kunewo comment I believe iri kunoko yakanzi zvonizvo chinonzi classmate pamukadzi wemunhu unoroya saka 2 minutes dzekubika sadza uri muroyi chai ibva munharaunda. Ndobva akontinya zvakare kuYouTube ikoko user KV40 pamanumbers aripo hanzi amai imi you want to try kuedza kunzvenga nyaya. How can you cook sadza kupa vanhu vechirume vagoswera newo kusvika nguva yekurara nganga dzako dzafumuka wakaipisisa unobata echo eji wanyadzisa. Ndofunga pari kubuda nyaya yekuti chandanya ndechekuti munhu ari kuedza kutaura kuti munhu wemukadzi aizobikira sei vanhu vechirume vari kuti anoziva kumusha. Kuti relationship yavo mai vaedza kuti inini zvekuzoti vane mushonga endo zvanasingazivi asi zvekuti ndovazira kumusha nekuti ndakatobuda panze ndikanovakwazisa vakapinda mumba. Iwe unoti chiwo nemunhu nekuti kune zveshuwa here zvinoita here kuti mukadzi wemunhu ati ndiri kuinvita classmate yangu mumba usvika iwo mudzimai wako akagara neclassmate yake mumba. Tangu yamai ava ndofunga vari in element of confusion manera ndakaita apa saka vanogona vangorwesa vakutaura but mabvunziro avo vaita vakatotaura kuti munhu ndaidzana naye kubva grade 4 kusvika grade 7 ndo vazombopinza kuti ndisekuru tiri vavakidzane kumusha. So I think vaiva nemagrounds ekuti vanhu ava vavabikira vagara nekuti muvakidzane wekumusha ari kutaurwa apa handiti saka pamagrounds wayo I don't see anything wrong she did. Yeah, I don't see anything wrong as well but ngativei real kuti wosvika mukadzi wako achibikira classmate yake mwechirume mumba hatisina kusvika kumishonga tinangosvika scenario yacho iyoyo unozvigamuchira here iwewe kuti madhamu vako ivo vari kuti unongochingopinda pagedhi wasvika pakapaka haikona zinavhara chairo ape uri kusvika neako pari kuona vamwe blazi vakagara mumba wanzi dedi ava vanonzi mukoma John takadzidza tese guys kuprimary. Yeah, ipapo murume can be enraged zveshuwa anotoita hasha element kejealousy nekakufungidzira kuti ndikuvharwa panapa unotoreacta somehow but tichitarisa mai ava vari pama1 momza vari pama1 ikuona even vanhu vacho vatichitarisira kuti vave peaceful mamale figure mchinda uya akauya kuwindo aitoita sekuti akutoda kutoataka isusu tafambira nyaya mukuvaitira imba imomo zvaita sei vari confused. Amai vaneka mwana murumwe imagine the trauma that child went through vanhu vachipwanya mawindo vamwe vachipwanya madhoo zvisina kumira mushe. Ndotoona semuroora ndakutomususpect nekuti anotaura kuti takazofonera dedi taziva kuti dedi vaitova kubhawa which means aitoziva kuti dedi vari kupi this very moment and munhu akadhakwa anosvika achireacta zvisiri izvo angosvika achingotuka vanhu akurova mai vaya and the police report yaitotaura kuti to a certain degree of injury ndakatoiona zvishuwa saka asi vakomana ava venyaya dzavo dzemupurwa wava tingati chiinawo vakomana ivava vakauya nditomboti tida kutasa nyaya yedu bcause amai vari kuti handizini muridzi wazvo isusuwo tiri kubvumirana kuti zvinogona kuti zveshuwa havazi involved pana akaita nyaya but ngatimbonai kama ivo maprofita edu atiri kuda mazuva ano aya munhu anenge achifamba nemupurwa fema kamupurwa edaniel pane kamwe kechidiki kacho handizozivi ambuya vatakatanga kutaura navo vaiti chechirume ndechechikadzi handiziti vakazvionawo sei pamwe ndispecialist kunyaya idzodzo ameno but imhosva dzavanotopara izvi unofamba nezvinhu zviyazvo handiti pax yakatodaidzwa tiripo tichitoona ndiyo yakataura ikadisposa those things saka mamwe malevels akusvikwa nevanhu kuda kungobhilivhisa vanhu so ende vakatiza futi zvinhu zvavo vakatiza vanga vasipo
Alright, tichida hedu kusvika patakuda unopendera chirongwa chedu chatanga tinacho. Ndofunga taona pana mainini vakanongonopinda mavanzwa vachitaura. Mainini vaive vanonzi vanogara pamba ipapo. Iwe shorei uchiona pamba apa. Amai ava vachasara vachigara here pamba apa kana kuti situation yacho ichange yakamira sei nekuti amai ava vatoti ndimi makonzeresa pamba panapa pakuzwa vanhu vakato because pandakazonzwa kuti pane umwe akatozotemwa nechidhina musi wacho iwoyo unoti situation yange isiri right. Saka tichitarisa magariro pamba apa pari sei uchiona ana mainini vazopinda vaivai? Ndo zvanambotaura pepe kuti amai ava amweni ava havatori safe, havasisiri safe zvamuchose, ende chiri kunyatsonyanyonzwisa tsitsi sekutaura kwandamboita pawamboti ndakuda kuita emotional pepe zvinoitisa emotional maissues evakadzi ava because tiri kuzviona kwatiri kugara zviri kuitika everyday kuti mukadzi anenge achitorohwa, vamwe vakadzi varipo vakatotarisa ululating vachitoseka muhapwa. Zviri kunzwisa tsitsi because amai ava atorohwa mukadzi wavasi kuziva. Ende once chimwe chinhu chandakadzidza musociety yedu, once munhu wechikadzi wazvara mwanakomana ziva kuti wakutoroya, because mukomana paacharora chete pakauya muroora pamba ipapo unenge watomuroyi wekupedzisira, nyange usingatoziva kuti mushonga wemudumbu wakaita senonge wakutonzi watomuroyi. Ndo zvinonetsa musociety yedu, once muroora auya amwene vakutonzi vakutoroya, ndo zvinoitika. And also I wanted to respond kunyaya yaquestion yawambobvunza Daniel yekuti ava amwene ava kunzi vanzi vabikira hama vanhu vavo kana kuti maclassmates avo. Classmate zvazobuda hazvo, but current relationship iripo ndeyekuti varume ava umwe wacho anoregadwa as sekuru manext door ekumusha. Vanhu vekumusha kana pane vakambogara kumusha vanotenderana nezvandiri kutaura izvi. Vanhu vekumusha vane kamwe kaukama kamwe kaike kuti tinokoshesa ukama nyange wemutupo chaiwo. Wemutupo unenge watoukama humwe uri serious wekuti inini I remember gogo vangu tiri kumusha kwedu kwamurehoko, munhu achitopfuura neroad, munhu wemuraini wamusina ukama naye achipfuura neroad zvaitombotsanguswa kuti chikafu chedu sei chakushayiwa nevanhu tichazotadza kukwana. But manje ndakazorealiza nekukura kuti kuumba ukama umwe ustori weropa, but ukama kungoti muri kungogarisana muraini, even ine next line repamaseri repamashure vanogona kutodedza munhu achipfuura neparodhi tonzi muri kuendepi, tiri kusvika kwakati, toti vabva kure vaneta, ngavauye vamuvadirire kapu yemahewu. Kungopa munhu chikafu so unhuizimu ubuntu hunowanikwa kumusha hwasiyana newatinoita muno muharare. Asikapa kuti paunhu wanzi kuramba unhu hwari kutaura hwakanaka. Ini ndiri kuti saka toti ivo vanasekuru mai avaita zvakanaka, ko vanasekuru vaenda kupikwa kumba kwemuzukuru nemupurwa mubhegi. Manasekuru ava ndopatambotaura kuti nyaya is either iri pamuroora uyu akamhanya kuzonodedza atezvara vake kuti uyaimuone. Because amai aroti ndakatoshamisiko ndichisumudza musoro ndichiona uchisvikota ndisekuru jogoni akauyepa asi mabhegi mamwe chete iwayo shorai akauya nevarume ivava vachipinda mumba, ndiwo mabhegi mamwe chete zvakare akawanikwa mupurwa iwe. Ndo zvandiri kutaura kuti mai avakatoshamisiko zvavo kuti ndisekuru jogoni akava vasvika vatovhunduka kuti vanhu vari kunzi muri kuendepi, tiri kuenda kumarondera. Handizivi kana vakazokwanisa kuvabvunza kuti kuno kune kumarondera mapinda sei, but ivo chavakakwanisa kuita semunhu akambogara kumusha, semunhu ane hunhu hwake wekuti tinofanira kusheya vanhu vabva rwendo ndakufanira kuvabikira, akavabikira. Ende pamwe pari suspicious ndepekuti pausitanga kuti tiri kutsvaga munhu wedu, pane munhu wedu watiri kutsvaga, munhu wenyu wamasitanga kutsvaga muri pano pamusha here. Handizivi hangu kuti vakazokwanisa kuzvikweshena here amai vakanoti vakangonyarira vakati rega ndibikire vana ava vaita sei, vanhu ava vaende kwavari kuenda sezvo vari vanhu vekumusha. Vautodzowo mwana wavo kuti ndakunorara, vanhu ava kana vaenda uzokiya madhu handinopaona. Alright, thank you so much. Daniel, tinoda kuti tichipendera nokuda kwekuti nguva dzedu dzakutisiya, inyaya yekuti tiri kuda kutoramba tichifambira nyaya iyi. Dai pagona pawanikwa vanogona kunyatsotsanangura kuti chii chaitora nzvimbo kuti tirambe tichidzoka nayo kuti pazonyatsobatikwa kuti muridzi wezvinhu ndiani, but tisati tazosvika hedu kumberi ikoko iwewe da kuti une mashoko here aungadawo kutaura pamusoro nyaya yese yatiri kusangana nayo, kuti pari kubuda nhau yekuti pane maprofitawo enhema, pari kubuda kuti pane
varora vasingachatorespecte vana Amwene. Munhu anotobuda achitaura kuti ngavaende handivade. Poitawo yekuti even magariro acho pamba apa amai ava, nekuti pamwe murume haatokugirlfriend havachadiwe. Saka unogona kungotipo mashoko auda kutaura muchidimbu nekuda kwezvandabva kutaura izvozvi. Right, the very first part yandingatotanga kuadresa varoorana navamwene vana vanofana kurerana ya mother and daughter. Hazvina basa kuti wakauya ukazoroorwa, asi zvanga zvitaura naShorai zvazviya ndimai vako, yananai mugarisane mudzimba, nekuti ukaona patoita rift ichatoenda kubva kuvana panenge pakutoshayikwa respect. Saka ngavadzidze kugarisana. Toendawo kuvanhu, vanhu musade zvinhu zvishuwa. Maprofita ene mari iko zvishuwa, ende munodyirwa mari, munosvava kusara musina kana chiunu nekuda zvinhu. Kana wafunga zvemaprofita tanga wavhetawo kuti uku kunoita here uchinzwawo kune vamwe, noti kungowira, because unoguma wapinda muna taisireva. It's not right. Imi maprofita ari kuita zvekubira vanhu, siyanai nazvo izvi, nekuti mutongo wenyu uchauya mubhaibheri zvirimo izvi kuti ndivo vanhu vachapiswa kugehena vanoita zvinhu zvakadai so izvi. Zvina kunaka musociety. Tichitarisawo ivo vana baba, hey, ingogarai panzvimbo 1. Maiguru akaenda apo kapinda uyu, pane umwe girlfriend amene uyu kuda chichabvondoka futi. You are going nowhere. You are building an empire of destruction. Hakuna zvinhu zvakadaro zvinotarisika musociety. Vanhu ngavangogarisana. Even ivo ava vaiuya vavakidzani vachisverera mai avo vachiita zvese, hapana unhu. It's not code for society kuti tinge takadaro. Riff raff meno zvinenge zvichiitika sasi dzevakomana vemusitu. It's not right. Ngatingogarisana zvakanaka. Uye vemitemo handizivi kuti pangaitwa sei. Mutemo uriko wokubvisa mhuka from another land zviriko, maybe zvofana kunyatsoenforce kuti zvifambe, nekuti on this case pane mazita anototaurwa, which means kuti vanotozikanwa nevavo. Toda kuona kuti are they going to be answerable nezvinhu zvavakauya nazvo izvi. All right, thank you so much Shorai naDaniel, ndimi manga muchibatsirana neni kuti tiparure nyaya iyi. Kune vasati vaona nyaya iyoyi iripo paYouTube pedu, endai munonyatsoona, munyatsonzwisa, modzoka zvakare muchipawo macomments enyu, uye zvakare isusu nekuti patakapedzisira panyaya iyi mai avanga vazoripota kumapurisa nekuda kwekurohwa kwakaitwa. Saka inyaya chanamba chifambira kuti tizoziva kuti iwo semhuri vakachazozvifambira here kuti muroyi wacho chaiye abatwe, azikanwa kuti ndiani muridzi wemipurwa iyoyi, asasvibisawo senemu yangu zvenhai vasikana nekuti unozongofamba kunzi ana mupurwa zvoita sekuti zvakashoreka, asi chisikwa chamwari chakangonaka, chakangofanana nechimwe zvisikwa, asi vanhu vanozotora voshandisa zvakasiyana siyana. Saka tinokuvimbisai kuti pakangoti any development about this story, boss da kuzoziva kuti muroyi achabatwa. Tinogara tichiona mumatarana sekuru kuti unozoshamisika kusvika ariko kotonzwa kuti vai vaitaurisa ndo vanga vakauya nechinhu chavo vakaisa ipapa. Saka tinge tichikunzirai, endoda kutendawo vanandinawo pano Shorai naDaniel vanga vachitibatsira nekutiparira mufunga manzwa pfungwa dzavo, vachitaura kuti aiwaka muroora nyange zvinhu zvakanganisika sei, iwewo pamwe uri murooro kwauri ikoko, kana zvinhu zvichinge zvakanganisika sei. Chirongwa chinodzidzisa, haikuona kuzosimuka uriwo uchiti Amwene ibvai pano handikudei, nekuti Amwene vanenge vatoriwo musha mose mese makauya imomo. Saka ndoda ngokutendai nekuona chirongwa wamapita nevese vanga vachiona nesi kubva pakutanga kusvika pakupedza. Tosangana futi zvakare same time idzodzi tichiya nenyaya dzakasiyana siyana dzatinge chikuparura imimo futi. Mukaitawo nyaya yamunenge muchiona kuti aiwa takaiita iripo pana kuti paYouTube pedu yamuri kuda kuti titaure nezvayo, munongotibata. Namba dzangu vazhinji venyu maanadzo, ndinoona muchindibata kuinbox, munongoti aiwaka Sokostina pane nyaya yakati uyai tigoitaura, tigoona nadzo nyaya idzodzo tigodzitaura tichionesana. Ndinokutendai, ndoda kutendawo kunyange netechnical team yedu, vasikana vanga varipo vachitiunza chirongwa ichi. Tarumbidzwa nakundai, tinovatenda zvakare. Saka panguva ino ndochichisara zvenyu, tizosangana zvakare same time mangwana. Ndinokutendai. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring,
crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.